Vadzukuru pamwepo pano. Vazukuru pamba ndipo pano ka? Hongu. Ndifuna madzi mubatsira. Anhu munokwanisa kundipawo mvura muchidhishi here? Ah, walefera kugona munyumba mwamuna. Hanzi wakundikana kurara mumba mako here mukomana? Sure. Fana kuchosere ero ngona wabva. Hanzi ndoda ndikakubvisira nhasi urare. Sekuru. Zvakanaka. Iwe pakuchita manja kutenga wega. Wewe uri kutya here kutora wega? Ah. Aiwa. Asi musi uchigona here sekuru? Nentenga. Hanzi ndokwanisa kukutorera. Ah, ndisidi kutombozviona futi. Ah, munyumba mako muri kobiri ndikakhala ndapita mumwe mungadzire pa masaya wasaya chani chani. Hanzi mumba mako hamuna mari here kuitira ndikapinda usazotaura uchiti ndashaiwa mari yangu. Tsuro mubhuku handina. Rega ndipite. Iwe pata. Hanzi regai ndipinde. Zvakanaka. Pata madzi. Bata dhishi remvura. Fungura nyumba. Hanzi vhura mumba mako. Fungura. Vhura. Ndimo. Tipite. Hanzi pinda. Ndipinde nini? Ah. Ndikutya. Alibe Pinda chachitiwa. hanzi hapana zvamunoitwa. Ko mukatanga ndotera mashure. Pinda. Ichi udai mari ino kuchisimira ichi. Hanzi wakapedzisira kupfeka ichi gore ripi? Chane makore. Ndikango saimo manga ndandokangana. Asi 5 years dzadarika. Ringori pahenga chete. Eh. Bika madzi. Bika. Ndizvo here izvozvo? Hungu. Ndozvamakapiwa kuMozambique? Eh. Apa panatumwa rimbapuma apa. Hanzi apo pane dumwa rinofema. Hungu. Bika madzi. Pima. Yeah. Bika, bika. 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 Mpase ndodo, mpase ndodo. Pase munyu. Rosot, Funia. kurumidza. kutamba. Ikamazi. Henza. Ah, ikama. Iza muridzo wadzo. Hayo atotiza. Opa pamakazvitora mamusingatizi. Ayo zvaishibatika. Oh. Ah, zvaya. Napokuchita mantha. Hanzi usatye zvako. Chiregera kutya. Mukuthandiza. Oh, Ukutobatsirwa nasekuru. Icho chikasingwano na usimira lini. Waita 5 years usingachipfeki. ah, ndingasinga. Uchisimirisa mankhwala ibzi zvakuipa ibzi. Ah, Iwe uchipfekedza shuwa mishonga yawo zvakashata izvi. ko unenge uchiziwei? Iyi nje soft. Iyi ndeyeuyu kai. Ndo manga mune mafuta ekuzora kane Iraki. elaki. Iraki. Eh, mune imwe mishonga iri mumo. Nampoto kukhala na zvinhu zvakuipa ibzi wabva. Usambopota uchigara nezvinhu zvakashata izvi. Tadzidza. Wobva. Eh, kudzidza hakuperi. Unzonga mbumba. Hanzi unouraya mhuri nazvo izvi. Sure. Pamwe tomborarawo mumba. Sekuru, ukachibata bata. Ichi ndicho chaukanongezera nacho. Ichi ndo chawainongedzera nacho here chawangochitaura uchinongedza. Chiri ehe. Chaukamama Eh. mamisa mukaka. Eh, Ndochawaimwisa mukaka kaichi. eh. Ukuona ichi chikadaipa chimwe chiwabva. Ukuona chana chakaipa kaichi. Vana vako pakarodwa achibwerera pamuyi kurodwa achibwerera pamuyi. Eh. Chikagona vana vako chimwechi. Ukuona vana vako vairoorwa vachiti vakaenda vachidzoka pamba chete vachidzoka pamba ndo vachairara nevana vako chocho. Mm. Tumwa wako uyu akapuma uyu. Ukuona dumwa rako raifema iri. Eh. Siku dzinako akachita njoka. Nguva dzimwe aisanduka kuita nyoka. Ndiye mwana wako ipa adakumana na njoka akushofari karo. Eh. Ndosakaona mwana wako akasangana nenyoka achidhiraivha motikari. Chimwechi ukakhala nacho mupano. Ndo zvaigara panapa pamba pako. Iwepo na mkazi wako mwachita makore mawiri mukugonana lini pamuyi apa mukupita lini munyumba muno. Iwe nemudzimai wako ndaona hamusi kusangana mune zvemakore maviri. Eh, hungu. Niwepo ugone munyumba mukugona lini. Mumba hausi kurara nazvo izvi. Ndizvo. Ndifuna lero ndikupasire mankhwala usambe Nhasi ndoda kuti ndikupe mushonga ugeze. pamodzi na mbumba yakuyi Eh. Pamwe chete nemhuri yako Alright. ugone munyumba lero. urarewo mumba mako nhasi. Ukakulepera kugona munyumba ubwere mawo machibezo zalewa ati anyanga tayani ndipo kugona. Ukatadza kurara mumba mako uuye kuna sekuru Nyangatano uchitaura kuti handina kurara mumba sekuru. Machi ndalumbira ungona munyumba wabva. Asi nhasi ndakupikira kuti ucharara mumba mako. Uchosa wanachita zvintu izvi. Kubvisa kwandaita zvinhu izvi. Eh. Nampoti dzatenga pomwe. Handitarisire kuti unge uchisangana nokutora futi zvekare. Ubva. Eh, Handibate futi. Udzatenga pomwe iwepo ndiwe upita paimfa. Eh, sure. Uchinge watora futi zvekare ndaakugadzira mushonga yekuti iwe ndochapinda parufu pacho. Pompano palibe mankhwala ndikukupasa. Panapa handina mushonga wandokupa. Eh. Kundokusambikira zvimphepo basi. Ngokugeza iwo mhepo chete. Eh, tende. Tatenda sekuru. Wachita muono na mankhwala muropa wako mfuna lini mankhwala. Waita mwana mudiki nemishonga. Ropa rako haritombodi mushonga. Ndatenda. Izvi ndikashokera kutsogoro. Izvi ndichandozvipisa kumberi kwandikuenda kumberi. Aiwa, eh, ayi, Uchemere vana vako wensene mawo abwere kundapasire asambe mphepo yakuipa. Ndoda kuti ushedze vana vako vese vauye uku ndivape mushonga vageze mhepo yakaipa yese. Kobiri yako ya mulungu ibwere mumanja ya mulungu nawe yakupata mankhwala. Mari iuye nenzira yakanaka iri nzira yaMwari kwete yekubata mushonga Wabva? wakashiba wakaipa kudai. Chabwino. Ewa, ewa. Anangona mafaro ngaleyo. Kana une mushonga, I mean, kana une mashoko unokwanisa kutaura. Ah, ini hapana zvendaingoda kuti zvibude zvinhu izvi Chabwino. kuti ah, ndingazorora Chabwino. ndione kuzorora pamba ndione kuti ndiri munhu Chabwino. Ah, handiite futi Ulekere tu upite Aiwa. mapambano kaita fwe. Ndoda kuti uende Akatosvikira. pamharadzano unofurira ukakomba pasi kuti nhasi chaiye nhasi chaiye Chabwino. Iye mukadzi wacho mafara. Mukadzi wacho nemashoko here? Mashoko ndeaya sekuru ekuti izvo maita basa mazvibvisa. Tikaona kuti zvatiitira mangwana chaiye totomukira mangwana tozotenda kana atorarawo mumba tazviona kuti arara mumba. Chabwino. Zvakanaka. Rera ngona munyumba wabva. Nhasi acharara mumba maziwa. Ewe. Ibvi zvikunetsa lini tangu ndabwera dzachosa zvintu takudziva kuneke chiro. Nokuti izvi hazvinetse kuti ndauya kuzobvisa zvinhu zvavari kuziva. Zvimwe Muridzi wacho. zvimwe Nokuti muridzi wacho akunyatsoziva kuti ndizvo zveshuwa ndizvo chaizvo chaizvo. ndikudzvinyamura zvogona kunja lero iye kuneke chiro agone munyumba. Ndikuzvitakura ini zvinorarawo kunze murudzi mumba muno harare mumba muno. Wabva. Muri kuzvinzwa? Tatenda sekuru. Chabwino. Zvakanaka. Murapasho namafara. Mukomana une mashoko. Ha, ine mashoko andingaingotaura ndekuti sekuru maita basa because maybe apo tingasunungukewo tione kushanda. Haa, mudhara vanga vatishungurudza. Handaiziva kuti vaizvitorerei zvinhu zvakadai zvino zvasvitsa panzvimbo yakadai so. Ha, zvimbachitika. Zvinowanika. Zvinoitika. Kare kare apo akuru akalewa ambapata akapatapata. Vakuru vaingobatawo batawo. Akaona kupata akakumbuka zvintu zvabwino. Pavakabata vaifungawo zvinhu zvakanaka. Apa wakulephera kugona munyumba. Apa una vakukundikana kutadza kurara mumba. Nkhani ya mkazi umfuna utenge mkazi mnango o ndikuchemerere mkazi wako abwere ukhale na mkazi wako. Panyaya yemudzimai uri uda kushedzerwawo akaenda here kana kuti uda kutora uda kutsvaga mumwe ugone kana uchida akaenda woshedzerwa nasekuru adzoke pamba. Ha, mudzimai wangu ndoda kuti adzoke pano. Chabwino. Uyang'ana peperiri kana tinanemberewa. Unotsvaga bepa risati ranyorerwa Kunemba dzina rache kuno. wotora wonyora zita rake apa Chikango chache kunemba uku. Mtuku wache. wonyora mutupo wacho kuseri kwacho. Zita rake wanyora apa Zvilingane te. zvo zvinofanira kuenderana pawanyora zita rake nemutupo wake kuseri neseri. Ukwerese ndikukonzere dochidia. Ndoda kuti ukauya ndakagadzira 2 days Yachitatu nkhala abwera mkazi wako. echi3 anenge auya pana Tichita posta. tinotirana pedyo pedyo Ambwera. anouya Wabva. wandinzwa Totenda sekuru. Chabwino. zvakanaka. Mazinji mafananidza lero mukakhala mabwera na ana wensenuku. Mashoko mazhinji ndichazotaura kana muchinge mauya nevana vese. Mukabva ndati dzii teri ndamala. Makanzwa ndati ziso ndapedza. Chabwino. Tatenda sekuru. Mukanya mabvisirwa zvinhu kuna sekuru mashoko amungade kutaurawo kune mudzimai wenyu ndeyekuti chii pamberi Kumbira pasekuru? ruregerero pamadzimai nemhuri nemwana wangu nevose vachivazi vasipo. Ndichatovafonerawo ndovazivisa kuti ndiregerereiwo. Inoda kuti vauye titaure pamwe chete asi imwe muri padhuze muri pano ndokumbirawo ruregerero. Handina kutora ndichiziva kuti ndiri kubata zvinhu zvichandipandukira. Ndaitsvagawo kuti ndiwane raramo kuti ndirarame zvakanaka nemhuri yangu asi isingazoti zvichapanduka. Kubva nhasi ndasvipira pasi. Nemi vana vangu kana muchaita muchatora nasekuru muchaitawo senyu kuti maane mhuri. Dzidzai kuti shandai nemaoko enyu. Musadzidze kuda kutora zviri nyore. Munopiwa chidzi laki chaka chidiki diki chinozosimba onai zvazvazoita. Zvatisvitsa pasiripo. Ndakupika cheri ndini. Ndiri mumba mangu. Saka ndokumbira regero pamhuri yangu. Regererei. Amai, tipewo mashoko enyu manzwa zvataurwawo nababa timbonzwawo mashoko enyu imi semudzimai. Inini saamai veimba ino iyi murume wangu ndinogara ndichingomuregerera zuva nezuva paanonditadzira. Kana ipapa apa kana zvabuda zvechokwadi ndinomuregerera. Ndinoti ngatigare zvakanaka tichengete nekuti taane vazukuru saka kuti tichipesana nekuda kwezvinhu izvozvi inini ndandisina tarisiro iroyo. Ndane tarisiro yekuti tigare pamwe chete tichengedzane kusvikira taparadzana nerufu. Baba mudiki ndimi dunzvi remusha maona zvaitwa nasekuru manzwa mashoko ataurwa nababa imiwo munoti chii pamberi pababa pamberi paamai nepana sekuru zvakare? Inini ndinoti pamberi pamudhara kana zviri ndizvo zvaitwa zvinhu zvenyu zvabuda pachena ndinotenda sekuru vatibatira basa mune zvakanaka. Kana baba vararawo mumba mangwana takasununguka kudzokera kwasekuru tichinonotenda zveshuwa vega vachipupure kuti vararawo pai mumba. Ndo mashoko andinawo zuva ranhasi. Ndavaregererawo nekutadzawo kwavakaita maybe vakatadza vasingazivi. Sekuru taona basa ramabata iri vazukuru vataurawo zvavataura imimi mashoko amungade kutaura muchidzidzisawo vazukuru venyu zvichida pane vamwe vakatobata vachiri kuzora izvozvo izvo vamwe vari munzira kuenda kuMozambique kunotora. Dzidziso yamungade kuvapa sekuru ndeyekuti chii? Chandingareve chikonzi chakuyamba chichi. Chandingataure chimwe chete chekutanga ndechichi. Adzukuru mukakhala muchitenga mankhwala. Vazukuru kana magara muchitora mishonga. Namboti mbatenga mankhwala ana mphiko. Musatore mushonga une mhiko. Tsiku inango uyebwa mphiko ili. Nezuva rerimwe unogona kukanganwa mhiko yacho. Zvinosanduka kufika apa. Zvinosanduka kuzosvika apa pazvasvika. Ndikureva kuna azinji vetsene nyaya ambwera dzatenga mankhwala unai pano. Ndikutaurira kune veruzhinji vese, kune vamwe vanouya kuzotora mushonga kuna kuno kwandiri sekuru. Mbatome wabva mphiko iyi kuti ndikakhala ndalira neibvi bzina mphiko iyi mbachenjere nzvakuipa bzinsanduka iyi. Vakagara vanzwa mhiko, ngavadzidze vanzwa mhiko kuti mhiko iyi inorema iyi yakareruka, wotoziva kuti kana zvine mhiko yakati remei woziva kuti zvinosanduka zvinhu mangwana zvinogona kundichinjira. Ndikareva pamwe kuna azinji ava ana ana anapai o anatiyo adafiriseri kale adasiya bzakuipa mankhwala pamuyi mbabwere ndiathandize mavuto ndimbamaliza. Ndinotaura futi kune vamwe vane vabereki vangava ana sekuru vakasiya mishonga pamba inova mishonga yekutambudza mukati memusha. Sekuru vanokwanisa kuuya, huyai kuna sekuru makasununguka, sekuru vanokwanisa kukubatsirai mukayambuka pamatambudziko amuinawo. Ndatenda. Maliza ngati bzvandachitemwepo. Ndinongopedzerawo zvakangofanana nezvandaitawo vari pano. Aiwa ndatenda. Handiti Eh. mukanya dzidziso yamawana kubva pamakatanga kuenda kutete nakagara nemhuri yenyu nemari yamakaita dambudziko ramasangana naro kuzosvika pazuva ranhasi yamungade kutaura kuruzhinji rwezimbabwe vakateerera vari kudzidza ndeyekuti chii? Ndinoti kune ruzhinji reZimbabwe kubva kune vachiri kukura vasati vasangana nezvakaipa ngavazive kuti kutsvaga mishonga tsvaga mishonga inoporesa tsvaga mishonga inobatsira kwete kutsvaga mishonga yekuti ukanzwa mishonga inongonzi usazoita zvinoti kuti zora mafuta bvunzisisa kuti ndikasazora ndinoita sei bvunza zvakare kuti zvendanzi ndisadye ichi ndikadya ndinoita sei nekuti uchadya wobva wakupesana nazvo uchati kune imwe mishonga inonzi usanaiwe nemvura ukadzidzidza kuti unogona kunaiwa nemvura pashizha rega rega mvura inokunaya uchibuda muchivanze isiyana nazvo nekuti uchati horaiti nekuda kuti unoda kuti uwane zvakanaka nokuti hazviri nyore pakutora asi zvinozokuremera ini ndadzidza kuti mishonga ine mhiko siyana nayo enda nekutsvaga mishonga inokubatsira kuti ndikurwarirwa eh, ndikunzwa mudumbu kana ndikunzwa muviri wangu hausi kuita zvakanaka yokubatsira isina mhiko kana uri mushonga kuti imwa ipapo upore womwa upora zvakanaka zvekuzotora mushonga wekuti enda naye mumba ika wonozora mafuta wozopa kunyanya nyanya zvekunzi enda unofidha izvi zvakaipa sei chichizofidwa chini chinozofidwa sei dzabreira here huku kana kuti imbwa ndinochengetera kuti izondibatira mbavha Chinhu chekuchengetera chochinzi chifidhe riri dumwa raipa. Siyanai nazvo kune vanhu vaMwari varisi vari kuteerera munyika yepasi ino rese Zimbabwe yese. Musatore mishonga inoda kufidhwa. Zvakafanana nemunhu anotenga bhutsu inozorwa hupfu. Zvitenesi zvewaiti zvezve. Chikwambo icho chinodya hupfu. Unotora bhutsu inoti ukawacha. Wakuda kuzora futi mushonga waona kuti hupfu wacho uda kupa vana. Wozotenga hupfu kuzora bhutsu. Ndizvo zvakafanana nezvizvi. Utora chikwambo chokudyira sadza chapedza kudya sadza choda vanhu ako chodya iwewe futi tu kusvikira pasi ine ndasarenda ndasimudza maoko mudenga. Mubvunzo wangu wekupedzera mukanya, kufunga kwenyu imimi mhiko yamakatadza ndechii yakazoita kuti zvinhu zvipanduke izvi? Ah, ndikutoishairira kuti derere ndakaridya ndisingazive kana ndakadyira mupoto yakabikirwa derere handisi kuziva. Fish shuwa vanoti vakabika ndinoramba vanozviziva asi kwakaita question mark yekundibvunza kuti sei mazuva ano hamuchadya imi maimbodya hove ndikati aiwa ndezvechirume hazvibvunzwe saka ndikuona kuti nditi ndingati apa ndopakatadzika mvura ndikupatadzirira kuziva nekuti kana ndakadya ndakadya ndisingazive mapoto anogona kubikirwa fish kana kuti umwe anotinoisirwa mundiro yambopakurwawo zvimwe zvinhu fish yacho kana kuti derere nekuti pane vanodya derere fish vanodya saka ndinotoziva kuti hatingapesane kuti ndingakunde ndakazvisangana nazvo zvino zvaitwa mumba saka ndogona kunge ndakatyora mhiko dzacho ipapo kana kuti ranga uri mugariro kuti zvanga changoshanduka hatizive asi chandikutenda nchokuti zvabuda. Ndanzwa kuchema umo zvekuti e pamusoro pemba ndainza kirikirikirikiri ndichitomboti chii saka ndakutofungira kuti pamwe ndizvozvo chachema zvemandanzi zvamanzwawo. Ndozvachaigara chichiita. Nhasi ndo chachema nekuti chabatwa. Mazuva ese chaingoita zvekupfakanyika. Asi kuchema uku ndatochinza pachanike ipapo. Pachaona kuti chasvikirwa. Ndikati ah nhasi shuwa ndagutsikana. Ndinopa kutenda kuti Mwari nasekuru garai makadaro. Musaitire inini chete. Fambai nendima. Takawanda vanotadza tiri vatadzi. Tiregerereiwo tiri vana venyu. Rambai makashinga tinunure sekununura kwamaita manunura amandiita nunurai nevamwe. Atenda. Zvanzika. Zvanzika.